bezimbabwe pane nyaya iri kunetsa yakaitika paeaster apa yemwe musikana ari kunzi akatora mapiritsi aya vamwe vanomati mablue vamwe vanomati mazita acho anenge achingutaura akawanda wanda but mapiritsi aya anoita kuti vanhu vade kunzwa kuda kuita bonde aya so ari kunzi akanomakanda mujojo tank. Vanhu vanga vari pachechi ipapo vese pari kutarisirwa kunzi pakaitwa zvinogara zvakadaro pachechi. So apa parunzi musikana uyu aritombotsvagwa kuti aonekwe kuti ari kupi zvinhu zvaakaita izvi nekuti hazvina kunaka, nekuti vanhu munoziva kuti hanzi mapiritsi aya ukamwa ropa rinenge rakumhanya mhanya unenge wakunzwa nhengo yemumiri dzinenge dzakusimuka simuka nhengo. Kana vari vanhukadzi vanenge vachingoti ngati kuita sei, vanenge vachingonyakatika kana kuti kutota kunyorovera nenyaya yemapiritsi vakaisira mvura. So vanhu vanga vangwana vari pachechi. Imagine kuti church conference yakachinjwa ikatanga kuita church yaito conference yezvimwewo zvinhu. Saka ipapa musikana ari kunzi ari parun ari kutsvagwa iko zvinezvi, information yese yekutsvagwa kwake yakazara mastreets, but zita rake hazisi kutaura because anogona kuzoziva kuti ndiye ari kutsvagwa. Atati ambobatwa amboquestionwa kuti chii chiri kuitika, but ini ndangoona nenyaya ndangosefa mazita ndabva ndasefa nenzvimbo yazvakaitika, asi ndauya kuti ndikuzivisei chete kuti ndo imwe yenyaya yakaitika paconference paeaster conference ipapapa. Zvanga zvisina kumira mumusha womana easter iyi ndakaonerera.